vanetsotsi takatumira mbavha geva matsotsi hurumende yembavha tiri kutongwa negeva mbavha tsotsi takatumira from bad to worse. Mutambo uye watsvuka ropa vakomana uyai muone. Kuchukuchuku me mutambo uye watsvuka ropa vakomana uyai muone. Chii chichaitika? Zvichazofamba sei? Oro zvichazenge zviri sei? Tichaona here Collins Mnangagwa ari mubox mukoti achitongeswa? Zvichaitika here izvozvo? Ndo pandiri kuti mutambo uye watsvuka ropa vakomana uyai muone. Nyaya yekushandisa masuru, yekushandisa chisimba, yekushandisa maresources akakutenderedza uchiti mapurisa ndeangu, masoja ndeangu, makoti ndeangu, ngavanyimwe bheu, ngavarambe varimo. Nyaya yacho inozoita kuti unyare pane vanhu. Nyaya yaCollins Mnangagwa naKelsi Tafire Nyika payasvika pakora moto. Ladies and gentlemen, my name is DJ Holly. The name of the platform is DJ Holly Unfiltered. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right. Aiwa. Mwari anenge achigadzirisa zvinhu zvake kumashure uku. Ende Mwari anenge kutokuratidza kuti anotochimhanya chigemu ichi. Ende Mwari anopa vanhu mukana kuti vadzvanyirire vamwe vanhu ozongonovabata pamabhora. Zvobva zvadhakwa. Ndakakuudzai ndikati Collins Mnangagwa ari kuDubai and Collins Mnangagwa haasi kutaudzana naamai vake nenyaya yemukadzi wake wechipiri. Amai Mnangagwa pafeya chaipo vari kuti mwana wangu ndinomuda ende vanotomuda. Vari kuti mwana wangu akatanga kuintroducwa kuti arove zvinodhaka madrugs nekamusikana aka kane 22 years kanonzi Kelsi Tafire Nyika. Pazimba vanomati maslay queen. Saka toti amai Mnangagwa wari wrong here. Aiwa, amai Mnangagwa wari right. She's just looking after what's hers. Tabva kudaro, mai Mnangagwa vakuchishandisa masuru dzavanadzo, simba ravainaro kuti mapurisa endai munosunga, judge musavape bail, itai zvakati nezvakati. Collins anoda mukadzi wake. Usadherere panobvisana vanhu mabhurugwa vachigara vese vari mumba. Iwe munhu anosvika pakurasa kana even amai vake kana kusavateerera. Anomuda mukadzi wake, hakusi kunyepa. Ukaona munhu akutora mukadzi wechi2 ane umwe mukadzi, baba amatuke ava musavadherere. Kwane zvidobi zvinyuwani zvebonde zvekuti unotsikirwa window, unopinzwa muwardrobe, unokwira pamusoro pewardrobe, unoita sei. People are just freaky out there. Zvekuti svika palevel yekuti amai vako vakakuudza kuti siya zvauri kuita, siyana nemunhu unoti momuzi havasi kuziva zvinenge zvichiitika muimba yemukati. So nyaya iyi according kwandiri ndauya kuti ndizokupai maonero angu. According neni, Collins is right by standing nemukadzi wake wechipiri. Amai vari wrong pakushandisa chisimba, chipower. Handisapote Kelsi. Inini Maura yanditombomasapote nekuti ari kutouya pasocial media achitivhairira nemari dzavanenge vaba futi. But panapa tiri kunzvera nyaya unfiltered, nyaya sezvairi. Zviri kunzi izvoni vakapinda munhingirikini mukoti nezuro. Musikana akazongotaura kuti imimi muri kundisunga zvenyu, muri kundimanikidza zvenyu, muri kundimbunyikidza zvenyu, muchitaura zvamuri kutaura, but mhosva yamuri kundipa handiizive.
ina handambobvira ndashanda, ndakangonyengwawo nemwana wemukuru, akandiroora akandichata, ndikatanga kugara naye. Masitenzi ese andinawo, dzimba dzese dzandinadzo, mota dzese dzandinadzo, zvanga zviri zvipo kubva kumwana wemukuru wenyika, my husband. Checkmate. Checkmate. Hausatambe. Vakuru vane wisdom, vakuru vakangwara, but apana ama 2K ava vari stubborn zvekutodaro, vari stubborn. Saka ndopata kuda kuchiona manje kuti nyaya yacho ichafamba sei. Hanzi KOC says Collins Mnangagwa gifted here 9.3 million empire as state fights bail. 9.3 million mastand, dzimba, motikari nemari. Saka unozoona kuti kazhetike kuti hanzi hai kudhila nemadrugs kana kuita seika, iframe arongofremerwa kunzi apinde pama1. Saka kana nyaya yadaiso yekunzi money laundering chino hazvichamake sense ende hazvichashande, because ndotoziva kutoti ivo ana Mnangagwa vanototya ende vanotonyara. It's an embarrassment kuti mwana wavo azopinda mukoti vachiziva kuti havasikuirirana naye, anongotaura kuti mukadzi wangu ndini ndakamutengera zvinhu izvi. And he is claiming kuti dzimwe mota dzakabva kushamwari dzake, shamwari dzake mbadzamupa, iye akati I don't need this car, baby tora mota. I don't need this house, baby tora imba. Because ndambokuudzai kuti ama 2K avo vane maskiri, vane muroero wavo vanenge vachiita usingazikanwe nemi vanhu vari kunze uku. Usadhererewo kuti munhu ane mukadzi, ane vana, omba anotora mukadzi wechi2, obhadhara mari yeroora, omba achata, otanga kugara nemunhu iyeye. Mapictures makamaona mukadzi achiflexa nemari. Ime, usatambe nenyaya iyi. Saka nyaya yacho kwayakuenda kwakukora moto. Mai Mnangagwa wabudisirwa joka, ameno kuti vanoribuda sei. It's either pavari kuenda mukoti musi wa3 because vakarambirwa bail, amwene vakasungwa, masisters akasungwa, nedzimwe hama dzakasungwa, na iye KOC wacho akasungwa, vakarambirwa bail kusvika musi wa3 September. Pane zvinhu 2 zvichaita come into play. One, it's either Collins achataura namoms wake and these people will be granted bail, and then KOC okipa ma properties. Nyaya iyo yamuzombofamba kainzwa futi yomva yangopera yakadaro, because right now kwayakuenda nyaya iyi yakuimbarasa, yakunyadzisa mukuru wenyika. Toziva kuti hanyare nekuti nyaya dzake dzinonyadzisa dzakawanda, but isusu tiri kunyara nenyaya idzi. And panyaya idzi kaidzi, it was just a conflict between Amwene NeMuroora. They were just supposed to find a way yekugara pasi, Muroora uya kunoko, ona zviri kumira zvakadai, usadai, ita so. But mai Mnangagwa vanorwadziwa kuti mwana akatenga maproperties, mari yekuba ere. Imari yekuba kai. Vane cover up yavari kushandisa kuti hanzi Collins is into mining. Handizive kana ane license, kana achimaina zviri pamutemo, kana kuti ari kumaina mulundukwa, handizoziva zvangu ipapo, but ndo cover up yavari kushandisa. Pamwe pacho you just need to let it slide. Pretend like usina kuzviona for the sake of protecting or maintaining reputation yako. Chete. But mai vakashandisa ma feelings. Vakasvika pakurova mukurungai. Vakasvika pakusungisa hama nema sisters. Ezvino zvari mukati.
but chichaitika ndechekuti amai ndaona vadyiwa panyaya iyi, because there is no way pavachada kusungisa mwana wavo wavati kuti vanoda nemwoyo wese. Because akaenda mukoti mukomana achanoti ndini ndakatenga maproperties aya, ndakapiwa futi naningi, then case onekwa asina mhosva, case yodismisswa kukoti. Yadismisswa kukoti achangonogara nemukadzi wake, amai vachangoramba vari kustate house vachirova muroero wavo, vanenge vakadyiwa. So the best way ndeyekuti amai vakatokanganisa from the word go pakuoverreacta. Tichida kuprotecta vana but vakakanganisa pakuoverreacta, ene zvavabudisirwa joka. Hapana pachazombonzi. Saka Collins, mari iyoyo wakaishanda kupi, wakaiwana kupi, unotambira mari lifestyle audit, zvinotongooneka zvega kunzi maya. It's corruption, it's drug dealing, it's gold dealing, it's illegal dealings. Ndokwa wakawana mari idzi. Ende pane imwe mota yandakambotaura ndichiti yakanzi Scott Cooper, iri musita makesi. Imota yakatobvawo futi kushamwari vachitsvaga mafavors. Mukuona zvinoitika paZimbabweans. Mazimbabweans zvinoitika ndezvekuti nyaya yebootlicking, kunanzva kumashure kwemumwe murume, hazvina kunaka. Ndozviri kuitika paZimbabwe. Saka ndikaona inini ndine million, ndichida kuita 3 million, ndichida kutenga mafavors kune vana vemukuru kana kuti kune the system, I will just find the right person, ndotamba naye, ndomba ndaita sei, ndamupa a gift. Because these people, it's all about money. It's all about money. Munhu akangonzi gizha akamari atopinda atobho zvake zvakutoenda kumberi. So macars angari magifts, some of them. Dzimba angari magifts, some of them. And Keosimba angotaura kuti upfumi hwangu hwese, dzimba dzangu dzese ndakapiwa nani nemwana wacho ari kudiwa naamai, wacho ari pamoyo paamai. Ngatishimirai tione manje kuti amai vachatamba kadhi ripi, ende toda kuona kuti richasvika kupi, vachanyatsoplaya which card. Because mwana wavo there is no way achanomira mubox achitaura kuti yes ndakamupa. Nyaya iyi muchaona musi wa3, bookmark this video. Vachaenda kucourt and they will be granted bail. And then from there, amufe makainzwa futi nyaya iyi. Amufe makainzwa futi nyaya iyi. Ndiri panapa, ini ndinokuudza chokwadi sezvachiri, because embarrassment yacho kwayakuenda ma1. Unless amai vakatozoda kuita rafu zvekutodaro, Collins anogona kunyura futi ipapo. But nemadiro anoita amai mwana wavo, no ways. Nyaya iyi yatopera. Ijoka rakabudiswa naKLC inonzi checkmate. Checkmate. As for me, DJ Oli, and the rest of the crew behind the scenes, Truguti, it's bye for now. Ngatisangane video rinotera. Nyora zvauri kufunga kuti zvichaitika panyaya iyi. Ndakupai masides ese zvakanaka. Ndakupai the way they were supposed to handle this thing. Iwo chinduudzawo zvauri kufunga. It's bye for now.